inonzi Maslin Matemavi. Ndinoshandira kuAgriTex, Ministry of Agriculture. Ndiri kuChegutu District, Mashonaland West. Ndinoshandira inonzi Ward 15 neWard 18, Norton Zone. Nhasi tiri kuda kuita inonzi silage making, kugadzirwa kwechikafu chemombe nemagreen, kuratidza kuti tinochishandisa maingredients anongova green chete, ndo anogadzira inonzi silage. Kana ini ndichiti magreens ndiri kureva kuti zvinhu zvatinoshandisa kana tigadzira silage zvakafanana toti nechibage. Tinorima chibage chiri mainly for silage making. Then tozoitawo vamwe vanongoti varima vanozodhuma kushandisa chibage chiri green, patazovadzidzisa sezvizvi. Asi kune vatinototi vanorima chibage chiri mainly for silage making. Like vakarima chibage chakuenda kuHadidor kana paTasseli, ndo patinoti vakutotanga kuchikohwa kuitira silage. Chikonzero kana kuti reason iri yokuti chiri more nutritive than zvimwe. Chibage chine manutrients akawanda. Chiri muchibage chegreen chakati wandei kudarika zvinenge zvaoma. Tikatarisa chibage chedu pachinenge chiri kunokura, chinenge chichiinda chichiluza kana kuti chichisiya unaku hwacho. Pachinoenda chichinooma chinenge chichisiya chichiinda kunoluza. Asi izvozvo zvokuti chanooma pane zvimwe zvatinozogadzira zvazvo zvisinei kuti nhasi hatitauri nezvazvo. Asi apa tiri kuda kushandisa chikafu, kugadzira chikafu chine chikafu chakawanda kureva manutrients. Izvi tinozviitira kuti kana tobuda panguva inoyi tichipinda mune imwe season yechando kunenge kusisina zvegreen zvine chikafu chakanaka. Saka tiri kuda kugadzira mbuva yezvipfuyo zvedu yatinonodzipa kana tasvika musizeni iyoyi, kureva kuti patinoita silage iyi toita kuziva kuti tichazonotora chikafu tichipa mombe dzedu. Kutanga tichigadzira tichipa mombe kg, patinotanga kg kuda kuti tinogadzira chikafu chakawanda. Dzimwe nguva tinoti per week tinotanga kupa kg kuintroducer chikafu changa chisina kujairwa nechipfuyo. Patinozoona yakuinda ichinodya zvakanaka, takuwedzera, pamwe takuisa ma2 kgs, toita kungoenda tichinowedzera zvichidhipenda nokuti tinoona kuti dziri kudya sei. Asi hazvirevi kuti chibage chete chinogona kugadzira silage. Tine anonzi maoats anogadzira silage. Tine sorghum inogadzira silage. Velvet bean inogadzira silage. Asi ndiri pa velvet bean inonyanya kugadzira silage yemadairy cows. Nokuda kwokuti inoita kuti mukaka ubude wakawanda. Tinoita yield yedu yakati kurei kana tashandisa inonzi velvet bean pa silage. Tine banana grass, itype yesora iyoyo inonzi bana, inogadzira silage zvakare. Asi zvose izvi tichitora zviri green. Isusu kana tichitora mumunda umu, ndambotaura ndikati tinotora zviri pa stage iya yokuti zviri pa tender stage, ndo patinonyanya kuzvida. Asi kana zvasvika zvepane kuti zvakura sezvatakashandisa nevhu, tinozvida. Tinongozosiyanisa pakuchopa. Tine zvimatanda zviri papa izvi zvamuri kuona izvi, ndo zvatinochopera zvisina mabugs. Kureva kuti kutema-tema. Zvichiita zvidiki kuitira kuti zvigone kupinda mumaplastic sezvakaita zvamuri kuona apa. Hatigoni kuzviisa zviri zvioma. Kureva kuti itori silage yatakatarisa iyi yatakatarisa apa isilage yatakagadzirira mumaplastic bags. Tinogona kugadzira maplastic bags, tinogadzirira mumabhangas. Atinoti mabhangas ndeaya anovakwa pamusoro paground, anovakwa ane measurements okuti 4 meters length ne2 meters width. Anovakwa nei mabhanga? Tinogona kuvaka nemabricks zvidhina chaizvo.
tozomaleya maplastic akafanana neaya ari panaya mukati kuitira mhepo yatambotaura iyo. Hatidi mhepo inopinda mukati. Kana mhepo yangu yatopinda mukati umu haisisiri silage nokuti haichagoni kuita fermentation. Kuvira kuya kunoparadza bacteria kunoita kuti zvibve, nokuti patinochopa tichiisa umu zvine zvakaomarara, asi tinonyanya kushandisa inonzi molasses. Molasses ndiyo inokurumidza kuti mashanga atinoitaisa umu akurumidze kuibva. Yatinoti molasses ndo manyuchi zviya. Ndo manyuchi anobva panzimbe panogadzirwa shuga yakasviba iyai. Tinotora 21 days kuti tigone kunovhura kuona kuti pakamira sei zvinhu zvatabika izvi zviri kuita here. 21 to a month teta kukwanisa kunovhura. Zvatoibva taakukwanisa kutopa mombe. From that month tikaona kuti takwanisa month yedu yatokwana kana 21 days zvimwe zvine zvatoibva takutokwanisa kupa mombe dzedu. Ndopai pandataura kuti tinokwanisa kutanga kupa tichiita kg kana kuti tinongonodira zvedu sokuti tinogona kunge takagadzira chikafu chakawanda, asi kg tinechiita kuti tiri kuintroduce chinhu chenyuwani pachipfuyo. Taakugadzira neuswa hwakaoma, haisisiri kunzi silage, yakunzi urea stover treatment. Umunzi vanhu vachingoti vari kugadzira stover inogadzirwa inonzi urea fertilizer yatinosanganisa neuswa hwakaoma sezvakaita huri pano. Tinenge taakushandisa fertilizer kuti idzose manutrients atatiri kutaura aya. Kana kuchibage mashanga chaiwo akaoma seatiri kuona ari apa, aya tisisina basa nokuti taamachopa nokuti taakumagadzirira mugomba. Tinochera gomba toisa mashanga edu toita mixture yedu iya, but ipapo molasses hatiregi zvedu kuishandisa nokuti ine kakukurumidza kwainoita, inenge yava shoma than fertilizer urea yatinoshandisa, urea treatment.